Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe ne vari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitira munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vano provide sadza nemacheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapo usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zvinopisa zvega zvega. Right, nyaya dzange dzichipisa, nyaya dzange dzichitenderera mastreets esocial media ndo nyaya dzatinounzana paBombshow Television, tichitandara uye tichipanana maupdates enyaya dzinopisa. Nyaya ndeyanayo ndeyakillert ari kunzi ndofunga pane nyaya yakabuda akazotaura iye after nyaya yatenderera zvichinzi angabloka here entrance neexit yecomplex maanogara. Saka post iri kutenderera ndeiyo yakanzi allegedly Killert doesn't stop his as Killert doesn't sleep in his own house. My residents at the complex revealed that the musician doesn't sleep at his house at all, as he usually leaves at 6 p.m. and only returns in the morning every day. Sources said he usually spends his night at a house along Jota Street in Mbare. Previously, the musician was fined for blocking automatic boom gates after failing to pay $40. The musician was seen displaying $4,000, challenging all the residents to display the same if they have that much. Saka do posti kutenderera chinzi mukomana ari mumba anobuda kumanheru achizodzoka mangwana makuseni. Saka ameno ndezvebhawa here, but ari kunzi ane kwaari kurara along Jota Street in Mbare. Saka the voice is now yours in the comment section. Do you think kuti inyaya dzemshonga or my neighbors hakutongotaurawo, but why zvinyaya yacho ine kautriki kainako? But nangoti ndipe mafans eBombshow Television kuti musasarire. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa. Thank you.